for tuning into Zim News Beat TV. Kana kuchechi kana kuchi munaimbira kuti mweya uye handina kumanzi unogona kutauya katakadzoke
Moyo
Tarisa girasi. Uko noizo. Tarisa girasi, tarisa uone tsanangudzo dzako dzakupinda ipapo. Ukumbira mutarisa girasi wakanyarara.
Kaitenderera kakure mai kaitenderera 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 Makadiko wazukuru wangu mose mauya kunochingamizana neni pano. Makadiwa tate guru. Makadi zve neve musha uno. Neruzhinji rwose mumisha mamabva makadiko. Namwana matambudziko sekuru. Ade kana mfumu kana muimi wa rideri alikuja. Ndisati ndatanga kukurukura nemi zvinodudzira kuti ndave mubasa rangu. Chekutanga ndinoda kuziva kuti pano tingavewo here nemumiriri wachangamire. Kana kuti nhumwa yachangamire yatumwawo nachangamire kuzondigamuchirawo ingava nhumwa yachangamire yatumwawo nachangamire kududzira kuti changamire vari kuzivawo nezvangu kuti ndipinde muno mumusha mavo ndikati gogogoi ndinodavirwa. Zvino pangavewo here nenhumwa yachangamire iripo kana kuti mumiririri angasimuka achiti ndingamire pachinzvimbo chachangamire kurevera kuti matare edu ose ari kufamba ari mugwara achizivikanwawo neutungamiri nevene vedunhu aripo here?
kana pasina tinoti chero sabhuku anova mwana wa Changamire. Pana sabhukuwo aripo here? Iripo sekuru. Ndine tsamba yakabva kwaChangamire iri kutsigira basa iroro. Chiuya pedyo uchingamidzane neni upfugame mudare tikwanise kupanana kwaziso. Zvakanaka ipapo. Kana uchinge wapfugama sezvawaita tokwazisana kududzira kuti ndive nerusununguko ukwanise kuchindisuma zvichipinda mukati menzeve dzeruzhinji rwose rwuri pano kuti ndiwe wandichemera uye ndiwe une zivo yekundidana kwawandidanira muno mukati memusha. Neniwo ndigonewo kusununguka ndikwanise kuchitanga kuverenga nhano dzangu kuti poshi pakukubatsirai. Panonzwika sekuru. Regai ndikukwazisei sekuru. Masvika munomusha machipendekari. Ndiri dambudziko paupenyu pane zvakawanda. Takachema kuti sekuru muuye muzotibatsira. Ndinokugamuchirai sekuru nekuburikidza naChangamire netsamba yatakapinirwa iri kutsigira basa iroro. Tatenda. Tsamba yako ukapfugama ipapo ndichigere kuda kutaura newe mwanangu. Pamusoro hatidi ruzha. Tichakumbira gogo. Maita basa ndichaombera maoko kwamuri. Chimbomirai makadaro. Zvinokonzera kuti vana venyu varase hunhu. Tatenda zvikuru gogo. Zvakanaka hanzi natateguru. Iwe muzukuru chipenda kare. Ndiri muno mumusha mako. Ini newe adana mumwe. Kuti apinde mumusha memumwe ndiani? Takudana sekuru. Robert hanzi uri kuzvipupura here zviri kutaurwa naSabhuku chipendekari? Ndinopupura tateguru. Ine nawe chimokandanda kai. Hanzi ndichada kuti mose muri pano mundizive. Chokutanga ndinoda kuti mundizive kuti ini handisi tsika mutanda. Munopanzwa? Hanzi natateguru tasu ini ndiri n'anga kana kuti chiremba. Mazvinzwa? Kwete kuvatsika mutanda. Iwe muzukuru wakachingamidzana neni kudaro ndinoda zvekare kuwedzera kukupa zivo yekuti uzive kuti ini handisi tsika mutanda. Mungadai paupenyu mose muri pano makambosanganidzana natsika mutanda chiunganirwa nevanhu sezvizvi. Hanzi ndinoda kuti muzive kuti ini ndine musiyano natsika mutanda, handisi tsika mutanda. Ndiri chiremba, ndiri n'anga. Munozvinzwa vazukuru? Chimbopai chipo chemhuru nemuridzo tinzi. Zvakanaka, nzeve dzobva dzazaruka naika. Izvozvo. Chekutanga ndisati ndafambira mberi tichangobva mukukwazisana kudai tinoda kuti muve nezivo yakakwana. Ini ndakuzivisai kuti ndiri n'anga handisi tsika mutanda. So nekudaro ndinodazve kuti muzive kuti ina handirombese. Munopanzwa vazukuru? Tateguru tasu havarombese asi kuti vanorapa uye vanobata varoyi vachiparadza uroyi neurombwa. Mazvinzwa vazukuru? Munopanzwisisa here muzukuru? Chekutanga ndichadzoka kwaurizve iwe chipendakare. Unondisunungura here nekundipa mvumo yekuti ndiite basa muno mumusha yako, mumusha wako, mumhuri yako? Ndinokusunungurai zvakanyanya sekuru kusvika pakutopedzesera. Hanzi ndinoda kuti utaure wakatarisa kuzvivhiti-vhiti uko. Ndoda kuti ubude kuzvivhiti-vhiti uchitaura chokwadi chizere chichapupurwa nenyika yose. Ndinokusunungurai zvakanyanya sekuru kutokushedzai matambudziko akaomarara ari mumusha muno. Ndaikumbira kuti dei Mwari vagona kutibatsira kuburikidza nemi
magona kuti sunungura pamatambudziko atinawo muno mune zvakawanda zviri kutitambudza dei magona kuti sunungura seko ndinokupai mukana wewe wakakura zvakanyanya kuti mutisunungure ukuyangana pasipojanga kuchoka fara mafara maningi unango muntu ngodwara muntu hanzi nasekuru ndacherechedza mukati memusha wako muzukuru ndaona maita nhau nenhorondo dzakakurisisa kwazvo dzinova nhau nenhorondo dzakupai nhamo nematambudziko nhamo nematambudziko zvinovazve ndo zvakusimudzai kuti mupinde mukati mematare angu nhamo nematambudziko zvinovazve ndo zvakutumai kuti mundikoke ndipinde muno mukati memusha wenyu nazvino ndiri muno mukati memusha wenyu ndakaringira pagirazi rangu iri ndiri kuona nhamo dzenyu nekutambudzika kwenyu ndiri kukuona kwakakura uyezve ndiri kuona ushereketwa hurimo mumaoko enyu imi mega mega paukama hwenyu mukati memusha wenyu unondinzwa here muzukuru ndinozvinzwa sekuru zvakanaka ndokakokare ndiyambe nchito ndichakusunungura ndichada kuti usimuke ipapo udzoke hako mukati mechita mawange ugere unogara imomo ndinotenda wandipa mukana wekuti ndifambire mberi nebasa rangu kana wasimuka ndochitanga hangu kuita matara ndakutendai sekuru chipo chemhuru nemiridzo kana sabhuku vachisimuka kudzoka panzvimbo yavo nhai tinotenda chibende ndinoti pamusoro kwamuri mose vazukuru vangu Atipanene nzeve. sekuru vari kuda kutanga kuita matare emumusha muno avafambira saka vanokukumbirai kuti muzarure nzeve muvhara miromo nhaika vazukuru apa mwaise mutachisasa pato munhu wese ari pano akabvisa shangu dzake here apa ndifuna kutudzura akapacho vanga vamboima ava vankola nkomwe vankola inimirina ndinoda kumbosunungura vakomana vangu vambosununguka vanova varindiri vehomwe yangu zvichirevera kuti vakomana vangu varindiri vehomwe yangu vanochengeta homwe yangu havachengete ini tateguru saka ini tateguru kana ndaripi sununguka uya kunotore doro iri ndinozviita izvi kuti kana ndichinge ndafamba kumatunhu sezvandaita ndombopa vazukuru vangu doro vombonwa vofara chekutanga usati wapa vazukuru vangu doro unotora bhodhoro rimwe chete wozarura udeurira pasi uchiteketa chinyararire ropera kwenda rese pasi rimwe rasara undipira vazukuru vangu vano pamusoro itateguru ndakandabaiwa muri munzvimbo yemakorekore yachifidotito pakati pedharu wenyu nemavhura dona muvazukuru venyu mumangari iwo mukajokotosohwe nemidzimu yavo yavanoyera isi chavo
Ingani ya mundu adafisere ade kuta umanda ade kutangala fukuliwa. Pamusoro yuko wazukuru hey tokudzinga here. Tokudzinga here. Chinyarara. Hanzi na sekuru nguva yakwana ndakuchitanga kuita matare angu. Saka matare angu andakutanga kuita pano asi matare matsva. Hanzi matare angu andiri kutanga kuita pano asi matsva. Idare tsaru randakambotanga kufamba nhorondo yaro dare iroro ndiri kumuzinda. Pane musikana akapfeka zvitsvuku pano ari kunwa doro ari kubuda pano pagirazi uyo. Hanzi simuka muzukuru wangu. Hanzi muri kumutarisa muri kumuona here munhu.
chimwe chikamu chedare guru ratafambira musha muno idare rake rine chekuita naye mwana uyu. Rimwe dare guru ratafambira musha muno rine chekuita naye mwana uyu. Mapanzwa ndacherechedza zvikuru. Ndaona mwana uyu akasvika pakushaikirwa nemwana wake muchechecheche wakangobva kunobereka. Ndizvo zvakanaka. Nekudaro hanzi ndacherechedza ndaona pane ushereketwa hweubatwa-batwa hwemishonga yakaipa yakabatwa nevapenyu. Napo ndisati ndakurukura zvikadzama pamusoro pendudzi yemishonga wakabatwa. Unova ndiwo mushonga wakaparadza mwana wake mwana uyu. Hanzi ndichada munhu anonzi Dasmata auye apa. Nemunhu anonzi Tafadzwa auye apa. Ndifambire mberi nenhoro yematare. Sabhuku nachangamire ndinokumbira security yenyu ndoitibatsire kunyaradza vanhu pano nekuchengetedza zhozho watiride. Makaita mhere, makaita zvinhu zvisina mugwara, zvisiri mugwara. Ini ndinooneka ndinoenda. Ini handina dambudziko. Dasmata hapo here vana. Iwe anonzi Dasmata baba wako ari kupiwa. Rakumba. Iwe ari kushedzwa pano hanzi ndauye apa. Tafadzwa ari kupi? Chii chako anonzi Tafadzwa? Ndimukoma. Ari kupi? Ari kumba. Ari kudiwa kuti auye mudare panapa. Zvakanaka. Kunyangwe vasipo vasina kuuya, ini ndiri kupfuurira mberi nematare. Marinzwa. Ngane ngane kutoka pasipoti yanga tafeo understand. Ate ngane yense iningangana watu akapita mkwana ate kumkankulu ate kukula ate mundu kuya tafeo feri. Inkani yapataniza vandu ate padziko. Jesu ndazana ndivino nditusi. Zvakanaka. Hanzi nasekuru ndacherechedza pagirazi rangu iri. Ndiri kuona nhau nenhorondo dziripo kuitika. Ndasheedza Dasmata kuti auye apa. Ndikasheedza Tafadzwa kuti auye apa. Mukati medare rangu ndavashayiwa havana kukwanisa kuuya. Asi mazwi nenhorondo zvigere kubuda pagirazi rangu ndichatsanangura. Chandinetsa ndechekuti ndaona uyu mwana akashayikirwa nekamwana kake kacheche. Fume hwedza mangwana kunotarisa kuguva remwana. Vakaona guva remwana rakafukurwa nhumbi dzemwana dziri panze. Hanzi kunyepa here? Imi vagari vedunhu rino vangava vavakidzani nevatorwa vanganzwa nenzeve kana kuona kupupura. Hanzi chiitiko ichi makachionawo here kana kuchinzwawo? Takachinzwa. Zvakanaka. Hanzi ndaona ushereketwa ukaitwa pakamwana kairudzi rwemushonga wekurima. Uyezve ushereketwa ukaitwa pakamwana kaindudzi dzemishonga yebhizinesi rechitoro. Hanzi pakati pevanhu vaviri vandashevedza ndiri kuvada pano pane anoita zvebhizinesi reshopu here. Hanzi kamwana kari mushopa. Hanzi pane rudzi. Hanzi nasekuru regai ndikuudzei. Hanzi pane rudzi rwemushonga ukanobatwa wekuti bhizinesi reshopu ribooste. Mushonga uyu une chekuita zvekare nekutora vana
vanasikana vemukati memhuri muchiita bobobo nekutora ropa rekumwedzi ndiye kusaka vanasikana izvo nhasi uno ndinoda kuti ndikuudzei kuti pane mhiko yemushonga ukanobatwa mhiko yemushonga yakanzi iyo mwanasikana mukuru anofanirwa kurarwa naye nazvino pane nhumbu irimo musha aba mpundu andikufuna abana batumba batsikana mumusha atestafea abenekana mataka kunembo rindi zvanzi mukati memusha ndiri kuda mwana nenhumbu yakanhumburiswa nababa wake anonzi Lindi ari kupi Naramuke. hanzi ngasumuke Kana aripo kasimuke. Naramuke. hanzi Anenge ari kutadza kuwanika. Maribe. hanzi hapo eri mwana familia yetu ngoni hanzi hama dzacho dziri kupiko pana wani hanzi panani wacho aripo Uyeka pedyo. imakumana murufere mwana potachikopi muchakadavere hanzi Lindi chii chenyu Mwana wedu aruboni ari kupi ati arikumba kwa baba wake. hanzi ndokuza wacho Sorry. Regerero seguru. arubona hanzi ari kupi Lindi arikumba kwa baba wake. Anza angari pano nevambomuona. imwe madara linda arubona madhara makuru makwanzi Lindi ari kupi Arikumba kwa baba wake. hanzi mimba yainayo ndeyani Ati zive kuti haisatapiwa baba waende. bayanga aruboni hanzi baba wake ari kupi Baba wake vari kofuti ko. ndoni mwatenga mbena hanzi ende munotora muinawo pano iye msikana bayanga wabwena hanzi Lindi ende mutora Lindi awe pano mutore baba wacho anonzi Tapazwa awe pano Vatinange baba, vasina kufundika. Vatsongo. apa ndikayangana nango kani kutamanga pasipeja apa ndikayangana muntu atepa na fiti imwe ndita chisoni maji kulewa fiti hanzi ndacherechedza pagirazi rangu ndiri kumuona pane mumwe muroyi aita mbiri muno mukati memusha apa ndikayangana ate dobiada dobendia hanzi anonzi Dobeni ndiani apa ndikayangana kumatanga kwake ndikana kunembe wa Shadrack mundu ukauitopani pangari ritari asi ndakari munembe wake asatamupa tango ranyipora hanzi ndacherechedza munhu anonzi Dobeni ndatarisa kumagaro kwake kudai ndaona kuri kubuda zita rekuti Shadrack asi ndaona pashure apo Shadrack aimbova munyori panguva yekuti Dobeni anga ari sabhuku asi ndaona Dobeni akazouraya Shadrack Dobeni ari kupi hanzi ngauye panapa Dobeni iwe
Unasikira? Hanzi wewe nyarari satu zako. Iwe ndiwe ritari. Hanzi iwe usatuenda mbele kutaura nitakupangia na kutaura kungotenda ndo ndikutaura. Andotenda siku. Kauli papo na suno ndiwe sabu. Asikuti ugoba sabu kuiwewe. Zvakarwadza Jobe nekuJobe ndianga ali sabu. Ndikutsaka kuona mheni baba vako nekufunda kwamasuku. Andazvinzwa siku. Jobeni hapo tuda kutenda kutomutora uye papi pano Ngauye. Mwana wangu. Alikupenga na. Alipana hapa. Anapenga Ya kwa rungu ndakashanda. Ya futhi no grade. No keta. Afuthi atamketela shwa shenda uthi. Pamshonga bwa. Angavume baba. Athi baba sanda ndishanda. Ndina. Ayo amna ndibada. Ndikudazi ndiracho mshonga wacho umuzi ndakunangidza mshonga wacho kuti mshonga washandisa ndo.
Azisha Ikangana adapa mtu aitwa Romi. Romi anakwenda wankane kugaramoto ekbatame nakana ma business. Tafya on the fire. Hanzi ndikana ndakacherichedza pagirasi rangu ndine munhu wandadana wandati Dhobheni ndiri kumuda kuti auye mudare rangu ndiri kuona pane munhu anonzi Romeo akaurayiwazve naDhobheni achimuurayira kuchekeresa kurima uye kuti motikari ifambe. Hanzi ukanani nharu ngajambe timbo Iwe kaseke. kaseke Pita mnyongo. kaseke hanzi pinda munhu jambe timbo Una makana nani? Bora mako hauna jana. hanzi une nhavo here nekuti kutaurwa Sekuru. naro zvangu handina. Ine ndakupata nankane ofiti. Una makani ulibe. Hanzi nini ndakupata. Mchaginde. Wewe unene indifuna kukupa. Ine kareka kukupa ipa ine. Hanzi na Sekuru inini ndakubata nena uye uroi yemushonga yakaipa. Kana une nharo here kana uine nharo iwewe neni indifuna kukupa. Sekuru akakuuraya. Ipa ine. Sekuru akatadza kukuuraya owauraya nekuti une nharo. Pita. Kuti pa utu wenyu ipapa pano. Askwedera apa saida. Aninga nenharo. Manje sisicheta Ziko! Uyu anditubwana kuti tashu mbora mako uyu. Zvanzi atotuka Sekuru zvaatoita izvozvo chituko kuna Sekuru. Iyo untukudei. Haina Sekuru chituko chaandita uri unditikireko naye muzukuru. Wantukana nini hapa? Ai. Iwe uri fiti nawe. Hanzi iwe uri muroi kana kuti hausi. Handisi muroi. Right. Ukona iri dzamuna makwe. Iri ramanga. Wewe kana uri fiti fudza. Hanzi wewe kaka Ai kana uri fiti ngafudza. Kana uri muroi dzima fudza. Kana usiri kawo. Okay. Penango ausifiti fudza. Pamwe iwewe hauzi muroi fudza. Dzima futi. Fudza. Hanzi kana usiri muroi ridai. Uyu unokona kumuraya midia ora zino kuda kumuraya. Uyu. Digirani. Hanzi momile munhu. Ateresa munhu. Ndiraita so. Hanzi na Sekuru auda iso. Uyu.
Pana familia zake pano. Vozi tikamuuraya atsura umisa basa. Tikamuuraya atakulwa aende kumba. Hanzi pane hama dzake here panapa. Hanzi ndoda ngokushowa ikwari da kumuuraya. Tikamuuraya atida kumira basa da kuti hama dzacho dzobva dzamutakura dziende kumba. Muriko. Muriko. Eh? Orang tak pernah main naik. Serana balang kurundian. Serana balang kurumban. Di mana? Serana balang kurumban. Di mana? Indiani. Di mana? Indiani. Di mana? Serana balang kurumban. Di mana? Tasu nakasaka kurumban. Di tasu. Angada ile. Tasu nakasaka kurumbani. Ayo hanzi ngotere da kuti vadairani vari tu. Tasu nakasaka kurumbani. Tasu nakasaka. Iwe una makani kuti naofiti. Hanzi une nharo here kuti hausi muroyi. Uri fiti au usifiti? Hanzi uri muroyi here. Ndafuna ukosha fara kumarizira. Hai ndauda kubvunza mashoko angu ekupedzisira. Unapata makwara uribe? Wakabata mushonga here kana kuti hauna? Mushonga. Pangati kubasa. Shuwa. Anyamara. Hanzi usatsika. Kashanda kurewa mapulazi. Dikira munze. Taura soda. Nyara rai munzwisise. Hanzi taura. Pangati shanda kurewa. Aya, itapa musoro wanu wese. Utaure kwakabata mushonga uchita basa rei. Reno kuvantu. Hanzi tipa musoro ivanhu we otaura kuti wakabata mushonga uchita basa rei. Hanzi chimbidza toni. Basa rongoshanda chete angosiri kumboba munhu. Hanzi wakabata mushonga uri wei? Mushonga wakabata waiva wei? Awangari kungozora chete mwana maziso. Saka chiudza vanhu kuti wakabata mushonga here kana kuti hauna? Ayo ngauza ndapanda ndiribe. Hanzi udza vanhu kuti wakaromba here kana kuti hauna? Ndakaromba. Hazina kutaura sekuru. Hanzi taurisa. Hanzi taurisa vanhu vari uko vanzwewawo. Ndakaromba but mushonga wacho wanga wasiri kuba munhu ndokungozora chete ndichienda kubasa. Vana sekuru handina kunzwa wati kudii? Wakaromba waitani? Hanzi wakaromba here kana kuti wakaita sei? Handira kutoona kutotsvaga ndawanga wari kungozora chete ndichienda kubasa. Iwe ndukosha kona ine ndine nyabezi. Ine ndipa Hanzi fiti. ndikubvunza ini ndini n'anga. Wewe. Ndikayangana dazi. Aika. Ndakacherechedza ndebvu dzachena wane mhanza. Wewe. Pai wako na ini ndikureva mung'ono. Penango ungakurira nkomwe. Hanzi ini ndiri kutaura. Baba wako mwana mudiki kwandiri. Iwewe kudai zuzo wane mhanza wachena ndebvu. Mumwe musi pakuberekwa ungakurire homwe yangu. Asi baba wavo mwana mudiki kwandiri. Wazvinzwa? Umbafana. Uri kupanzwisisa here muzuku? Pai wako mwana kwa ini. Hanzi baba Penango ndakunamiza mboro yako gogogo. Kana wondo karipa ndi petoni. Hanzi kana ndakunebera ndakutuka zvawanzwa. Kana warwadziwa nazvo une uroyi hwako uchigona ndiuraye. Penango ukandoka karipa gogogo. Ukaripe undipe. Hanzi ndakutukirira chidzu uchinzwa kana warwadzwa nazvo wagumbuka nazvo ndiuraye. Ure wasimazi ndowanda ndiri kutoshaa kuti handimbozivawo danhu. Okay, uyandikusudzura. Hanzi nasekuru uyandikusunungura. Oyo. Pinda na tate guru. Tate guru nemuroyi vakusunungurana.
For these and more stories, tune in to Zim News Beat TV with Robert Tafumani.